Good morning, good morning, good morning, blessed people. Good morning, people. Sorry, network yacho hameno zvayanga yangoita paya. Munongoziva Satani zvaanoita. Satani zvaanoita chinofamba nemakumbo kuti kanya. But by the blood of Jesus we overcome. Mwari vakuitirei zvakanaka. Good morning Beulah, good morning Charity. Mamuka say, blessed people. Happy Sunday to everyone. We give glory to Almighty. Mwari vakatendeka, Mwari venyasha, Mwari vane ruoko rusina kupfupikira muupenyu hwedu. Francisca, how are you? Nyasha, how are you? Shupi, how are you? Good morning. Shamiso, good morning. Thank you so much, guys, for tuning on. It's SIS MELLY's Diaries. I'm being hosted with SIS MELLY's Diaries. Ndiri Yoko Zuna weZimbabwe. I feel so honored kukwanisa kuya kuzoparidza on this big platform. Mangwanana akanaka tichisangana tichiuya kuzoita devotions tichitenda Mwari, like what I always say. Ndimwari vakanaka. Thank you so much. Morning. Ndimwari vakanaka mufunge. Hazvizi nyore. Vamwe vanoti Sisi Yoko ndakabvira kare yekunamata ndaneta nayo, but ndauya kuzokuudza kuti yekunamata hainetesi. Umwe unogona kungoti Sisi Yoko ini ndakabvira kare ndichinamata, but zvinhu zvangu hazvisi kundifambira. Tendera Mwari kuti nguva nemukana waMwari zvikwane. Nguva dzavanhu dzinorasika, nguva dzedu isusu dzinorasika, asi dzaMwari hadzirasike. Unoziva Mwari vakatendera chinhu hachikuchemedzi, hachikushungurudzi. Sometimes kushungurudzika kwatiri kuita, sometimes kuchema kwatiri kuita inyaya yekuti tinenge tazviitira tega decisions. Asi mangwanana ano ndauya kuzokutaurira mudikani. I'm not going to stay here for long. Let us quickly read nyaya yekuna Acts chapter 16, ndichaverenga pa29. Panondiitira zvakanaka. Acts chapter 16 verse 29. Inyaya yakajairika zvakanyanya. Inyaya yaPaul naSilas varimo mutirongo. Munozviziva kuti vanosvika pavanoimba nekunamata. Vachiimba nekunamata maketani anodambuka. Asi yandauya nayo nhasi mangwanana ano ndeyekuti Paul naSilas ndo vanga vari vasungwa. Asi vapedza kuimba nekunamata vakarumbidza Mwari nyika iyi. And it was the earthquake. Jeri rikavhurika. Ngetani dzikadambuka. Yandauya kuzokuudza mangwanana ano ndeyekuti Paul naSilas zviru zvese izvi zvaitika. Anga akatarira jeri anosvika paanorara, paanopatika achiona madhoo ejeri wide open. Anorohwa nehana, anoshamisika. Hanzi anotora munondo wake anosvika pakuda kuzvibaya kuti azviuraye. Asi Paul naSilas vanoti kwete, usazviuraye. Anomhanyira patsoka dzaPaul naSilas ogokotama oti ndinomudawo Mwari wamunonamata. Mangwanana ano you are in a situation yekuti madzinze ekumusha kwako akushayisa mufaro, yekuti pane zvisina kumira mushe. Urombe hwakushayisa mufaro, kusabata mari kwakushayisa mufaro, vana kuchema, business kudona. Pane zvisina kumira mushe mangwanana ano. Asi ndinoti ndauya nenyasha dzekuti zvichakukotamira, zvichakupfugamira. Rimwe bhaibheri rinotaura kuti zvinonzi mugadhijeri akatanga kupukuta ropa mumakumbo avo. Mangwanani ano pane mweya inofanira kukukotamira. Mangwanani ano pane mweya inofanira kukupukuta. Pane kuti Paul naSilas ndiwo ngavapukute mugadhijeri. Asi tarisai muone zvinoita nyasha dzaMwari. Mugadhijeri ndiye akazopukuta makumbo aPaul naSilas, ndiye akapfugama. Mangwanana ano pane mweya inofanira kukupfugamira. Mangwanana ano pane mweya inofanira kuziva kuti you are in taking of control. Mangwanana ano pane mweya inofanira kukuziva kuti uri mwana waMwari. Taneta nezvikwambo zvekumusha kwenyu, taneta nema-anti-spirit marriage, taneta nemweya wehurombe. Asi ndauya kuzokuudza
mangwananano kuti as we are partaking this grace, as we are partaking this grace, mangwananano mweya kumusha kwenyu ngaikukotamire, mangwanane mweya wejambwa ngaukukotamire, mweya wekubirwa ngaukukotamire, nekuti Paul na Silas vanoti vashumira mageta naavhurika, vanoti mugadhijera apepuka, anoona mageta akavhurika, anotora munondo achida kuzviuraya, asi paanoda kuzviuraya Paul na Silas vanoshedzera, usazviuraye hako, tese tiri muno takakwana. Chinondifadza ndechekuti paanofamba achisvika pavari anosvikopfugama oti Mwari wamunoshumira ndinomuda, ndidzidziseiwo. Mangwananano kana uri mweya wemadzinza ngaizive kuti una Mwari waunoshumira, kana iri mweya wejambwa ngaizive kuti une mweya una Mwari waunoshumira, kana kuri kushorwa ngavazive kuti una Mwari waunoshumira. Vana tete, vana mbuya, zvikwambo ngazvizive kuti pane chinoitika when you praise this mighty God. Ndinoitirwa zvakanaka, hanzi anonotutana nemhuri yake, mangwanana anozvidhoma zvekumusha kwenyu ngazvinoudzane kuti kwaita mesa anetsa nemunamato, mangwanana anozvikwambo zvekumusha kwenyu ngazvinoudzane kuti kwaita muchinda werugare uko, vanofanira kutoziva kuti pane zvaitika panzvimbo mumhuri manetsa, ngazvinoudzane kuti kuna memo anetsa, kwaita mwana waMwari anetsa, nekuti unonzwa ukadzika nayo zvinonzi anodzokera kumba, anonotoura mhuri yake oti uyai tinomuda Mwari wamunonamata. Mangwanana anosvika pekuti madzinza ekwenyu ngazive kuti kwaita Eva anonamata, Mwari vanotyisa, Mwari vanopindura nemoto. Situation yekumusha kwenyu ngaizive mangwanani ano kuti kwaita Mesi anonamata, Mesi anonamata, Mesi anoshumira, mweya yeurombe yekumusha kwenyu ngaizive mangwanani ano kuti kwaita munhu amutswa mumhuri arabaseketerere basa, vana anofana kunamata kuti mhuri rizive, dzinza rizive. Mangwanani ano Jesu Mwari we, there is a shift in the spiritual realm yekuti ukada kuzvitarisa mugadhijeri ndiye anovakotamira. Paul na Silas vakambosungwa vanozviziva kuti mugadhijeri anotyisa. Kana uri mujeri unomusaluta mugadhijeri, kana uri mujeri unomusaluta mugadhijeri. Mugadhijeri haana kukosha kana tichimuona ari kunze, tinogona kungomuudza zvatinoda, asi vakambosungwa vanokuudzai kuti kana uri mujeri, mugadhijeri unomusaluta, mugadhijeri ndimambo wako. Asi mangwanani ano ndauya kuzokuudza Paul na Silas ndo vanosvika, ivo vanga vari vasungwa, asi vanosvika pavanokotamirwa vachipukutwa nemugadhijeri. Mangwanani ano Jesu weNazareta, mweya weurombe ngaukukotamire, mweya yemadzinza ngaikukotamire, mweya isingade chakanaka ngaikukotamire, my spiritual husband, my spiritual wife. Mangwanani ano Jesu weNazareta, kana Paul na Silas vakakotamirwa neanga ari mutariri wavo, ko isu chiko chinotigonesa kuti mweya yemadzinza itikotamire. Mangwanani ano ndatiwe mweya weurombe uchandikotamira, uchandikuputa makumbo. Rinonditaurira zvakanaka kuti anovapukuta makumbo. Mangwanani anopukutwa makumbo, mangwanani anokotamirwa nemweya yemadzinza ekumusha kwako, mweya yekushaya mwana, mweya yekusabata zvinoendeka. Ndati ngaizive mangwanani ano kuti kwaita Mesi, kwaita ndaizivei, kwaita Vimbanashe, kuti kwaita musikana apisa uku, kwaita musikana nemukomana vapisa. Mangwanani ano Jesu weNazareta, tibatsirei, tibatsirei, nokuti ukatoiverenga pa 29 zvinonzi anotora munondo, aona mageti avhurika,
aona ngetani dziri pasi anotora munondo achida kuzviuraya. Asi Paul naSilas vanosvika pavanoti kwete, usazviuraye zvako, tiri muno tese takakwana. Anomhanyira pavari, anosvikopfugama patsoka oti ndinomudawo Mwari uyu. Mweya weurombe ngauzive kuti unoshumira Mwari vanorarama. Mweya madzinza ngaizive kuti unoshumira Mwari vanorarama. The God that makes the way where there seems to be no way. He opens the doors when people they shut those doors. But when he arrives, he's got the master key. He's a master planner. He's a master builder. Mangwanani ano tadana Jesu wehondo. Mwari vanopindura nemoto. Mwari vanochinja magedhi. Just imagine kuti bodyguard Jerry guard ndiye akazokotamira vasungwa pana anofana kukotamirwa mangwanani ano. Arabaseketerere bosha. Taneta kuchema mani isusu. Taneta kushungurudzwa mani isusu. Taneta kuchema mangwanani ano. Taneta kuchema. My God. Taneta kuchema Mwari we. Taneta kuchema Mwari. Taneta kuchema Mwari we. Taneta kuchema. Taneta kuchema Mwari we. Dati asindauya kuzokudza kuti mangwanani ano kana Paul naSilas vakanga variwo vasungwa asi vanosvika pavanokotamirwa nagedhi jari. Mangwanani ano Jesu kotamirwa iwewe. Ndinoda kuti mweya wekumusha kwenyu ngaukotame, mweya yemadzinza ekwenyu ngaikotame, nekuti ipapapa zvakaitwa change gedha. Musungwa ndiye akazonga akukotamirwa, akupukutwa makumbo. Ndati mangwanani anotsoka ngadzipukutwe. Mangwanani ano may they pave your ways. May they pave your way. Ivo vanatete vanoroya ivavo. Ivo vanambuya vasingade marriage yako. Ivo vanasekuru vasingade kuti utenge mota. Ivo vanasekuru vasingade kuti utenge bhasikoro. Ivo vanasekuru vasingade kuti uite zvinoitawo vana vavamwe. Ndati mangwanani ano tauya nemunondo weshoko. Tatakura nyasha, tatakura zodzo raPaul naSilas. Vanoti vanyengetera, vanoti vanamata. Ngetani dzinodambuka, ngetani dzadambuka. Murindi wegere anoti paanomuka anoona magedhi akavhurika, anosvika pakuda kuzviuraya. Asi aiperere ipapo vanomukotamira vogomupukuta makumbo. Mangwanani anopukutwa makumbo. Mangwanani anopukutwa makumbo. Mangwanani anopukutwa misodzi. Mangwanani anopukutwa makumbo. Varoi vekumusha kwako ngavapukute misodzi yako. Varoi vekumusha kwako ngavapukute tsoka dzako. Arebasheketerere boso. Just imagine kuti aikuseka ndiyo kupukuta makumbo. Anga akakusunga makumbo nemaoko ndiyo pinda bhizi yekukupukuta makumbo. Mangwanani ano pana anofana kupukutwa misodzi. Mangwanani ano pana anofana kupukutwa misodzi. Ngavakuwaridzire mazambia, ngavauye kuzopururudza. Hera basheketerere basa. Dzimba tiri kuzodzitenga, mota tiri kuzodzitenga, vana tiri kuzovabata. Vana vachapasa kuchikoro, makambani achaflarisha, mamarriage achaenderera mberi. Nekuti paita muchinda werugare, musharukwa mukuru anoti kana arumbidzwa, anoti kana adanwa, anoti kana anamatwa muupenyu hwemunhu zvinoshanduka, zvinochinja. Paita muchinda werugare Alpha na Omega, wekutanga nekuguma, muridzi wazvose, anoziva zvakawanzika. Mangwanani ano Jesu anotopukutwa makumbo. Paul naSilas nagadhi Jerry iye angambovvasunga. The one angavasunga avakanda muchitirongo ndiye anovakotamira. Wariona here kuti simba raMwari hariitwe zvekutamba naro, simba rokunamata haritambwe naro. Tarisai muone change gedha yakaitika apa.
akanga avasunga makumbo namaoko avakanda mutirongo chitirongo chakiwa ndiye mumwe chete anozongotopatika achiona vakomana vasunungurwa asi vakomana havana kutiza. Mangwanani ano Jesu Mwari wekudenga ngavatibatsire. In every situation we are going through, may you be prayerful. May you be prayerful. May you be prayerful. May you be prayerful. In every situation, may we be prayerful. May we be prayerful. In every situation, may you be prayerful. May we be prayerful. May you be prayerful. Angava madimone kumusha kwenyu. Angava madimone kumusha kwenyu. Ndauya kuzokutaurira. In every situation, may you be prayerful. May you be prayerful. Panonzi na vanhu hapabudike. Panonzi na vanhu haupabude. Panonzi na vanhu haupinde. Asi unopapinda. Kana wanyengetera. Unopabuda. Kana wanyengetera. Mangwanani ano Jesu we Nazareta. Tibatsire in every situation. Rangarirai nyika yekwedu. Rangarirai vana vedu. Rangarirai wherever we are. In every situation. Tichichema tichirwadziwa tinongoti muri mutsvene. Tinongoti muri mutsvene. Tinongoti muri mutsvene. Pukutai misodzi yevana venyu. Kuna vari bita mangwanani ano. Kune vari heart broken. As I say, kune vane moyo yakapwatsika. Mangwanani ano soko renyu rinonditaurira kuna Psalms 143 verse 7. Inoti zvoni, I am the Lord. Are you heal the broken hearts? Pane vane moyo yakaputsika mangwanani ano. Rapai muri mimoyo yakaputsika. Moyo yakaputsika. Kuna vana bitterness mangwanani ano. Kune vane anger mangwanani ano. Kune vane anger mangwanani ano. Kune vane spirit of confusion. Ndinoti Mwari wekudenga. Mwari wekudenga. Tiwanire nyasha Baba. Tiwanire nyasha Baba. In every situation we are going through. Ndinoti Mwari wekudenga. Tiwanire nyasha. Tinoda nyasha dzinobva kwamuri. Tinoda nyasha dzinobva kwamuri. Tinoda nyasha dzinobva kwamuri. Vanhu ngavawanirwe nyasha nemi. Tiwanire nyasha Mwari we. Tikarangarirwa nemi zvaringana. Tirangarirei mangwanani ano. Tirangarirei Jehovha. Nekuti ukarangarirwa nemunhu anokuyeuchidza zuva nezuva. Asi imi mukatirangarira zvedu zvinenge zvaringana. Rangarirai nyika yekwedu. Rangarirai kereke yekwedu. Rangarirai mhuri dzedu. Rangarirai vana vedu. Vana vedu ngavarangarirwe. Vakure vachikuzivai. Vachikudai vachikutyai. Mangwanani ano Jesu we Nazareta. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. We thank you, Father. We glorify your holy name. Vasingakuzivei mangwanani ano. Ngavakuzivei kuti kuna mushinda werugare. Alpha na Omega. Uye anotsengeta zvirema namapofu. Uye anotsengeta vasingamude nevanomuda. Uye ane rudo navanhu vake. Tiitirei zvakanaka Mwari we. Ndinokuvongai mangwanani ano. We give you all that glory. We thank you, Father. We magnify your holy name. We give you all that glory. We thank you, Holy Spirit. Tiitirei zvakanaka zuva ranhasi. Zuva remusi wesvondo. Vachanokushumirai Mwari. Tikushumirei mweya nemuzvokwadi. Zvishuwo zvemwoyo zvigozadziswe. As you say kuti dzakaropafadzwa tsoka dzinofambira ivhangeri. Tsoka neimwe neimwe mangwanani ano ichafambira ivhangeri. Nzeve imwe neimwe mangwanani ano ichanzwa izwi renyu. Ngairopafadzwe. Maoko Mwari we emunhu wese Mwari we. Makati you shall bless the hands that works. Mangwanani ano pachashanda vana venyu. Mwari we ropafadzai maoko avo. Mangwanani ano pachashanda vana venyu. Ropafadzai maoko avo. Mangwanani ano Jehovha. Pane vari kutarisira kutanga mabusiness. Munotaura kuti murindi weguta akarinda pasina ima anorindira pasina. Mangwanani ano kune vari kutanga mabusiness. Kune vari kutanga mabusiness. Mwari we tanga iwo navo. Kune vari kutanga marriages. Ndati Mwari we tanga iwo navo. Tinokutendai mangwanani ano. Whatever
The people, they are starting new things in their life. Dinoti Mwari wetangaionavo. Lead them, Almighty God. Guide them, Almighty God. Imi makataura kuti muchatisira mweya mutsvene. Mweya mutsvene, our protector, our leader. Tauonga muupenyu hwedu. Tauonga muupenyu hwedu. Mangwanana ano Jesu weNazareth. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Kune vari kuchema Mwari vakadai kurasikirwa nehama dzavo, ndinoti Mwari wetu, mirai mweya mutsvene uva comfort, uva chengetedze. Kune vari kumajeri Mwari we vari kuripira mhaka dzavakapara nevari kuripira mhaka dzavasina kupara, ndati mangwanani anovaitirei zvakanaka. Pachauya amnesty Mwari we muvasunungure murimi. Tinotaura amnesty muupenyu hwavo Mwari we kudenga, Mwari wenyasha. Renew their mind, renew their mind. Even vakakutadzirai Mwari, ndinoti renew their mind. Ndinokutendai mangwanani ano nokuti muri mutsvene. Kune vanorwara vari muzvipatara, vari mudzimba, ndataura jekiseni ramweya mutsvene to visit every patient. Mwari wekubaya jekiseni ramweya mutsvene. Tinotaura upenyu mangwanani ano kune vari kufamba nengoro dzemoto. Tinorayira mweya wemaaccidents, tinousunga nekuparadza nezita neropa ramambo Jesu. As we are about to approach August, mweya inoiswa inokuchirwa fodya pasi, inokuchirwa doro pasi. Tataura the divine favor, the blood of Jesus to cover every family iri pano. Family yako ngaichengetedzwe, family yako ngaichengetedzwe, family yako ngaichengetedzwe nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Nyika family yako muropa, nyika family yako muropa raJesu, mika family yako muropa raJesu. Taura ropa raJesu upon your business. Taura ropa raJesu upon your family. Taura ropa raJesu upon your working place. The blood that speaks better than the other blood. We silence the blood of Cain and we speak the blood of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We glorify your holy name this morning. Makatendeka Mwari we. Makatendeka Jesu. Thank you so much. Thank you so much, blessed people. Mwari vakuitire zvakanaka. Today is our last day. Today is our last day of July. Tomorrow we will be starting August. August in a maple. August in a maple. You know, kumusha kwedu vaya vanopira midzimu, vanobika madoro. Agastino ndo panenge pachitwa zvese izvozvo. Saka kana iwe wakatengwa neropa rinokosha, this month you have to fasten up your belts to pray. Dedicate your kids. Taura ropa raJesu pavana vako. Handiti ivo vari busy kuisa mazita edu kuzvimbiya, kuzvihari, kuzvikuwa pasi pefodya, kukanda fodya pasi, kuenda pamuhacha, vachitaura zita rako nerangu. Handiti. Saka iwewe as a Christian, as a born again Christian, pusha prayer. Gadzira tskwanda yako. Use the right material to secure your blessing. Like that woman akazvara Moses. Moses akazvarwa time yaisadiwa vana vakomana. But Moses akangobuda chete mudumbu ramai vake. Vakamuchengeta for 3 months, but vakasvika pekuti anga asasawigike. And what happened to the lady? Akagadzira tskwanda. Agadzira tskwanda, akanoigadza kurwizi. Saka iwe ndoda kuti blessing yako igadzirire tskwanda yekuti mvura haipindimo, mwana hatonorwi, mwana haite chikosoro. Like what Moses did. Hatina umbonzwa kunzi Moses akamboita pneumonia ariko kurwizi ikoko. Hakuna zvakadaro. Saka this time, the day we are approaching from tomorrow, gadzira tskwanda yako.
gadzira tswanda yako. Munozviziva? Asi zvandakambotaura ndikati chinondifadza ndechekuti vanoziva kuti ariko musika vanhu. Zvese zvavanoita izvozvo at the end of their whatever vanoti doti svitirai kuna musika vanhu. But inini newe taitirwa nyasha dzekuti we go straight before the Lord and say, Mwari, chengetai vana vangu. Ketiendi kubva parakadambuka kudai paya zvinotaura soko raMwari. Ketiendi parakadambuka kudai tese takabva takwanisa kuva neaccess yekutaura naMwari anytime, any minute. Breka maatari esa vangadai vari kutaura zita rako. Munozviziva kuti August kunosimuka mhepo isingaiti. August maaccidents haaperi, marufu haaperi, zvakati. But ndauya kuzokutaurira neropa raJesu tinochengetedzwa. Taura ropa raJesu pese pauri. Taura ropa raJesu pese pauri. Taura ropa raJesu pese pauri. Cover your kids with the blood of Jesus. Taura kungoti, I speak the blood of Jesus. Amen. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much for tuning in to SIS MELLY. Good morning, Chiedza. Mutasa, good morning. Thank you so much for tuning in on SIS MELLY's platform. May God bless you spiritually and materially. May God take you far. Ndinokudai zvakanyanya. Ndinokudai zvakanyanya. Ngaindigadziriro kuenda kwedu kuchechi. Asi hedu kudo kuDurban kuri kunaya. Isusu 5 August will be hosting Chaplain Piri kuno kuDurban. Mukana wekuti batsira de pamunapo nemari yaminayo with any amount ichiri opened vanhu vaMwari. Kune vamwe vaya vakambondipromisa vakati, Yoko, kupera kwemwedzi tinokuisira. Aiwa, tichingori takaimirira. But before you send the money to me kuti riite basa raMwari, please pray for your money. I want you to give that Mari a name. Thank you so much, Lucia. Skolani, thank you so much. Selina, thank you so much. Be blessed also. Ndoda kuti utaurire mari iyoyo zita. Pray about it before you send the money. Ingave 10 pounds, ingave 10 US, ingave 100 rand, whatever amount yawinayo. Lisa, how are you? Tinongotambira nekuti toda kupusha basa raMwari. We will be live on that day. Vanodo kuzotenga data musi oyo. We will be live on that day, streaming live. I love you so much, guys. Be blessed, everyone. Mwari vakuitirei zvakanaka spiritual and material. Munhu wese ngageza aende kuchechi nhasi. Hapana anosara pamba. Munhu wese geza uende kuchechi. Anditi kuchechi banje regai timbotipane ndisanda dropa life. You are welcome Mutidze. Pane mumwe munhu akanditarisa izvezvi. You are welcome Rebecca. Pane mumwe munhu akanditarisa so. Ari kuti nini sisi Yoko mazwano zvekuchechi handiende. Because vakandirwadzisa. Ndakungoita sezvo izvozvi zvimatongoparidza so sisi Yoko. Izvozvi zvimatoparidza so sisi Yoko ndakomborerwa. Inini zvekuchechika. Zvekuchechi handichaendi. Nekuti wakanyeiwa, nekuti wakarwadziswa, wakadi. Ndiya, kuchechi kunotodiwa ivo vanonyeya ivava. Isusu tinonyeya udai, tisi tinotodiwa. Kuchechi kunotodiwa, kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Kana maenda kuchipatara, hakuna murwere anotarisa mumwe murwere.
Saka usaregere kuenda kuchechi wewe nekuda kwokuti kuchechi uku vakazosvika vakandinyeya vakazondidii. Kana nzanza kuchechi kwacho uku kuti ndekwemahure, kuchechi kwacho ndekwembavha, ndo vari kutodiwa ivavo. Kuchechi kunofanira kutenda mahure nembavha nematsotsi nevanhu vanonyeya nevanhu vanoba. Ndo that's where we belong. Ikoko isusu vana Yoko vatadzi, that's where we belong. Ndiudze kuti wewe nhasi ungangotore motikari yako kungoenda kugaraji isina kufa. Kugaraji kunoenda mota dzakafa. Saka garaji remunhu anorarama kuchechi. Enda kuchechi kunotoda isusu takashungurudzwa, takarwadziswa, tine mabroken hearts, tine mabitterness. Kuchechi kunotoda iwewe endo chitotarisira kusangana nevanhu vachakuti haugeze, haufitwe nehembe. Ndo exactly where they belong. Nevaroi ikoko, that's where they belong. Kuchechi ikoko vese vanhu vavo vanodiwa. Saka iwe manje ukaenda neproblem, ukaenda nementality yekuti kuchechi kunoendwa nevanhu vakanaka, aiwa unobuda zveshuwa. Unobuda. Saka ndavazokudza kuti iwe wakaregera kuenda kuchechi nekuti wakanyeiwa, nekuti mufundisi vakahura, nekuti mai mufundisi havakude, mai mufundisi vane godo vanechi. Ndati nhasi geza uende kuchechi. Kuchechi vanhu vese ivavo vane malife iya yandataura pano, ndokwedu chaiko chaiko, ndokwedu ikoko. Ndokwedu ikoko, mahure, mbavha, vanhu vane bitterness, vanonyeya, vanoba, vasingafariri vamwe, vasingadini. Ikoko kuchechi ndo kunotodiwa isusu takadaro, isusu. Uchimboenda nerimwe zuva cheto chasangana naye ikoko. Mwari uyu anu watinonamata kunyepa. Haufi wakatirambi takadaro hazviti. Ikoko ndoko unongo uchimboenda. I love you guys. Be blessed everyone. Good morning, Constance. Bye. Enjoy your day.